wabva wazoti ndisati ndaenda simboti ndakutema ine chibhakera chinofadza munhu wese zvikanzi ndairwadziwa ndiri kwandiri ndichiona pamwe masvikiro enyu akatsokerana mukakombi kadiki asi regai ndingoitewo zvandaita zvinoita kuti zvitendwe. Ogoyo iyo sasike vhiri iwe
Gare basi. Pamsoroi. Masquera sei. No, tasquera edu zvakanaka, wasquera sei wangu. Ndanzwawo mamwe masoko. Kunewo madzisawira wangu wati madzisawira angu ekwana Mukanya. Ati tsvariro kuna Wasimboti. Vakati ndakangonzwawo nemagumba zvikanzi musazorege kunditaurira mazuva ebira. Kati alright. Isi ndokutaura mazuva ebira akwana. Ndochinzi ndakutumirai nhume yangu ikuya ikoko. Wakwira mundege. Waburukawo muZimbabwe. Muchange muinawo pazvirango. Dzisi pazvirango. Tida kuatenda. Ndo vatipa muriwo watakadya pano 1 vakatitengera madoro amuri kuona honai zvakaita mukohwa ndiwo. Wabva wazoti ndisati ndaenda Simboti ndakutemai nechibhakera chinofadza munhu wese. Zvikanzi ndairwadziwa ndiri kwandiri ndichiona pamwe masvikiro enyu akatsokerana mukakombi kadiki. Asi regai ndingoitewo zvandaita zvinoita kuti zvitendwe. Tiwaridzire maoko acho. Mukanya ndokanyaira. Mukanya wokanyaira. Aiwa mukanya wokanyaira. Alina munda rokanyaira. Ana munda wokanyaira. Ndinomutenda ne Mukanya. Ndinomutenda ne Mukanya. Aiwa Mukanya ndokanyaira. Mukanya ndokanyaira. Wariko kure wokanyaira. UK hona wokanyaira. UK hona wokanyaira. Wakanyaira. Mukanya wokanyaira. Adina munda rokanyaira. Adina munda rokanyaira. Ana munda wokanyaira. Mukanya wokanyaira. UK uko chikanyaira. UK uko chikanyaira. Aiwa Mukanya wokanyaira. Mukanya wokanyaira. Mukanya wokanyaira. Ana munda wokanyaira. Ana munda wokanyaira. Kure chikanyaira. Tombe yedu suka Mukanya. Egati waone. Mukoma hadi.
Tambire wa mukanya. Titambile mwanangu, babanda uya ne Mota. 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 Titambile babanda uya ne Mota. Titambile babanda uya ne Mota. Regaiti wanzwa wachitaura mairi matatu avo kubvawo pa rwendo rwavo. Ini ndangonzwiwo ndikunerewo nemakiya vakuonaya timbonzwe shuwiro yavo nekurangarira kwavo nepfungwa dzavo vatiitira zvinhu izvi. Tokupai nguva mukanya. Aiwa ndinotenda zvakanyanya nebasa guru ramunotiitira zvinhu zvedu zvichifamba kuri kunzi hazvisifamba tinenge tisina ukwati hwacho hwokutenda zvakadai, asi nezvamunotiitira nechido nemwoyo wakaperera wakanaka wamunotiitira takati aiwa tokutendai zvakanyanya muwe neupenyu hwakanaka. Aiwa, zvamuri kungoona izvi vana vevamwe vanhuwo vatirangarira pavanosimudza marombe kubva pai pazvinenge zvakadini zvishoma nezvishoma zvishomanawo zvishoma nezvishoma zvishomanawo zvishoma nezvishoma zvishoma nene zvishoma nezvishoma zvishoma nene zvishoma nezvishoma zvishoma nene aiwa zvishoma nezvishoma zvishoma nene zvishoma nezvishoma aiwa zvishoma asi muda kumbonzwa kuti zvamaunzirwa zvinomboita senyi mumbonzwe mbijana ndizvo muri kuda ndizvo muri kuda here mukanya wokanyaira mwana woumwe munhuwo atenda kuzvipira kutitengera mudziyo uri over 45 to 50,000 US yanzanzi muone chekufambisa pamunenge muchienda kumatraditional kuya muone chekuita sei chekufambisa. Hanzi sekuru aiwa imi mitende mochitigadzirisawo iwe woshora Agora vê se
Ogoyo. Iyo sasike viri iwe. Chini moyo. Achutena. Torai baba. Ready go ahead Tsoka. Aiwa.